Kutoresbi. Zvakaoma mugeto ndezvekuti makomana acho hatina mabasa. Tisina mabasa akadaro tikutambudzika. Asi kutambudzika kwatinoita ivo vari kumusoro havazvionera nekutarikira nemimi. Munoona sei? Munogara uko. Mimi munogara kunze kwenyika munozviona sei? Nemataramiro atikuita pamune muchitoro. Munozviona sei? Mufanire munofila sei? Kana muchimutambudzika unoda kutaura kuti kutambudzika izvo zvatoita kutambudzika kuswera nezvo zinoenda kubasa pane mabasa kutambudzika in cash tata mabasa tanga tona mari uona chakunetsa ka Silas vanhu kuno kuZimbabwe wakukudza chivenda wakutengesa chivenda chechi chakaitwa chechi kutoti aramise mhuri yake anditi hakuna basa iye nditicha sticha abhadharo akunoita chivenda. But kudhara patainotengesa chibage pamusika zvaitonyadzisa unoziva. Kudhara nekuti kwangu sikaendwe munhu aitengesa ainga aise pamwe nemabasa unosenza mabhenki vanhu vaipuwa isenza paindustry vakomana mazuva enyuma atongotangobva kukomana ma80s ma90s zvinezvi munhu anotengesa because hapana chimwe chichikuita unoitei usikatengesa. Imimi mayouth acho imimi una makore makanini? 37 ndazva 1987. Right. Uona chinonesa manje mimi mayouth mawandira kumadrugs mtoriro sombodia unopinzwa basa nani. Baba tamotaura futi nyaya yemataura kuti hanzi nikutambudzike ino isakutengesa musombodia unorowana wakomana kushaya zvekuita kana uri pabasa panopamuforo musombodia kana une chekuita hapana mwanombotenga bro kana une chekuita hapana mwanombotenga madrugs. Saka kusaya zvekuita kwatinoita kuye kunopesa takurwa madrugs takunakidzwa nekasikireka kuti ende paunonzi warwa madrugs unobva waita addicted wato addict because of the system we are victim of the system. That's why kuona fana wekuita madrugs pamwe ari kuita chini chaakaita asina zvekuita asina yanga nechinhu chekuita chinomuvaraidza aikwanisa kusaziita saka kusashaya zvekuita zvezvi anopedzisira rowa madrugs pamwe akurowa tumbo vakaungana zvinhu zvakuita because vana chekweki havana chekuita kutengesa kwacho pamamabva utaura tikatengesa tese zvodhakwa hapana anotengesa ini ndikatenga staff yangu achatengwa zvodhakwa ndogara padheri akuti akagadhi shamwari yangu ndidza ashamwari tingotanda ringatiwe chamba takutopesa takurwa chamba achamba chatidhaka itimunotenga ngara kumajubheki tumodai wasvika pabhesi wakuwa wakada nesiye peer pressure wakutorwa madrugs maruwa mangwana umaregedza ndi unenge kutomada maxen bonomuka watoaddictiwe watosifin system maviri akaita zvezvezve padai kuti mainitsi achipuwa izvo zvakafana kudhara vakazovakwawo Africa Games izvese zvingaa zviripo saka vanhu vakona kutamba bhora mwaigona kutamba ikunoita sei but kuno kuchero kwatamba bhora racho unopuwa 400 unopuwa 150 haupuwe mari unopuwa musi wa 10 inongodyiswa sadza nematenga apa uri play premier saka unotamba sei bhora kwarowa sadza nematemba mari haipindi andi vakomana kutotengesa futi matennis unozoenda futi kubhora saka hapana eti even ukaita chinhu chako iwe chemuZimbabwe even the whole totaura mayadhi tautaura the whole ukatengesa chinhu chako iwe ukanyora kuti Zimbabwe nemunhu atengesa chakashata akati Tanzania chakwa chitenge kutanzania saka hausikuona kune mazuva efeki mumusika mazuva kuti tini mwega kari mazuva efeka takachifana kunge tisina mazuva efeka tototinda China yakadzidza vanhu maifana kunge musina masanction akaruwa munhu wese sanction akaruwa kana wesport kana wemusic aibhadharwe mari inopuwa munhu wekugara nepuwa ana soja ala kunakira kuti imari dzawo machenji apane unagana anozana nemaselebrity ati chaichai yakwaibhadharwe kana kuswa pafilm nondozvauzikani asi wakatobaya wakatorova masterpiece asi akatongokura zvinhu chakapreswa kudhara kana izvinezi kana utonzwa nemari pamasekuru vako ndongotogoni marori pamwe uchatengesa zvimasipana zvavo zvimani zvingokiyoripo chigara chichingojuka but hapana takatogara isusu saka takatofajerire yange yakatofa akanakiro ndovakazorwa manakiro muchitenga makoku muchitirwa pati ezvezi kana mwana chachebirthday nituwe
fana didiri tora birthday tozora kunzi amadeje mangwani baba wanosenza pamba 1 TPZ mama chi vasizana because we 6 months later say titakagara makuona takubhema nezvikuita chiriyo saka ndoni zvinoita kuti madrugs awande munyika shaiwe kuita kwemaitsi maitsi akapwa iparliament anenge vakanyorerwa yeye anopuwa zvinhu zvavo zvanenge vakataurwa vakapromiswa aiwa I think zvinonopera saka unopaona sei panogadziswa sei va pakatswa sei aba aba unogadziriswa baba pane pakati remi pakakura pakuti pagadzirisike pakati remi pagadzirisa titokwanisa kuzvigadzirisa bose isusu ana mudhara yedu vanga vakutokwara nazvo ma1986 ivo vachitochitoinesusu tizotopagadzirisa takatoponja yatoponja yatofira loji tongetaisa noona baba vakatomubvudza nozondequalified togona vakanotora masimba chikandindiri artist but vandoona kuti unoita rimwe basa kuti unotoshamisa mini uyu zvari artist anogona ndoona ati yake yakanaka achizvi akatakura izvizvi ati yangu hakuna chikubuda chokada ovhura kuti art gallery Zimbabwe ukona zvinhu zvakaiswa paart gallery yeZimbabwe unoti chiti uchiwati vakutoenda kuti unokopa mamwe manyika participate imomo kuti zvinhu zvakozvi vamwe vaunzwi kweyo yenyu yakatofa kudhara art gallery kuna chinodhrowiwa imi hakuna kuna kana munoma muna event munomi yaunoti event yafana ni event iri munomi ishop ende shwa chinginze disenge yatodhara event yekuti nhasi tine workshop tikumboenda kana kune shop yemangoma masodi manaro zvamaita kudhara izvi nani makatongozvira zvavhara pane munhu akazongosunza student aisana speaker yake akarira sapano vanhu vamana kutongotambura vana vedu vari kuzvara vari kuita sei vari kutongotamburawo futi asi zvikonzerwa masanction anokwadza sanction aita namufana kurova neshambo musapfurwe muchirova saka maitse esa zvatungumari kuzvanotokoona kunge munhu akarembedza program yavo handi akapenda kose anenge aona ini ndakarembedza ngomo wacho ndachikuita ndakarembedza program namira pakona pepe azodai saka mfana wangu anongoitira iyo ndoskiri iriko wabata $20 nasobvos pako wobontenga tundu wako pamwe makiseni kumungotsvaga $20 iyo futi yopera ipapo ungoidya ipapa mwana wana plan ona imwe unosaura naye dhore kuti chichi patosaura nepondo makiseni inenge totengeswa chimwe chinhu kwete chekudya kachitotodhaa kwete strength kuti haya ndakapenga ini kusimbisa bcause patazama kuti iwe uri hayi but usingazivi interpretise life kuti aiwe wakatofa iwe watotsva fuse iwe hauna chokuziva una event una kuona umboeno kana tricks workshop kuti umboila brain because inenge kana wakatongofa ungononge kombi topfura izvo zvitoripo dakatorwa muchamba zvienderani so zvafambira saka vanoti vakavakura vanhu pakatopihwa ikara ripo but akwadza vanhu ari kwadza isusu kaisusu vavictim this channel ndatoati vavictim of the system in every time we got the trouble like altistese kuno ku South Africa is waste between this food that's what is fabricated I'm talking of something I'm talking about the whole nation in Southern Africa. And I mean that Southern Africa because I take off the black person. Yeah, I say what I didn't tell it is Zimbabwe. Black person, black children. Sure. No, what to black, you're black. If you're born black, you're black. They want me to there's different one color, one people. Don't go there, was what to don't waste one chain. I want that chain, I chain. Soon, I'm in some ways. yes how can say brain this do Africa unaweza song I think it's Dennis Brown Babylon release the chain and yes Dennis Brown I want you know I think it's Junior Reid I think it's Junior Reid no it's Babylon Babylon is still them and I Jefferson we wakaimba futana tingalitu innocent bloodshed saka chakatouraiwa tese
saka message manje tutaura nani apo kuti message inisho message ichi ndio utaura aiwa message inofanira kusvika kuna somebody message inofanira kusvika kunani unani anditi kana chinomangara unomangara kana polisa ndi saka warowa unomangara kaubirwa saka ni munhu yenyazo libira abaisikira ndi batatoa tezi wo youth and ni vakuru edu mai youth vanhu vatufanira kupa chichemo tivatiti recreation sikwanza kuwa kuti vana ndivamwe kunana China inopuhwa chinzi aigadzira katoya isichenjigadziswa zvino saka recreation kunova kaiwanza netsese muno muAfrica vakaona chavanoita vachiwanweni last mari yavanonzwa kuda dziri nani things will better vamwe mabasa akafura inzi creation varungu vana varikwanisa kuregedza zvinoita bozikono kuna vanonga kwazara machechi steri nemabhawa machechi nemabhawa machechi kana kapaka kamzerere pasitodhadha apa hai zvazvingodoyede bose kudhara kwachona cheko mablacks ari kuingirire starline black starline avabhidibhide chechi mablacks so mablacks angoni kubrusheni vashana wazi a church is a criminal organization that steal money from the poor child aneme inotendereka mfoni vano vambone kuti pastor novavarize dafu so vakasandiri vamane kakabharuka yeni isa mari kari kamblacks isadura achegumi ndo chini chiriwa it's a sort of business corruption in church ndowone mari because every church painitwa kana Methodist amshaya kuda $30 so $30 times 200 years fenda kuti machechi akuwanda chachitsotsi kana kukutorera mari nebrina chikuyakuzi asiwaona bili itora mari united itora mari united because vamwe chontozoita mabig churches itanopuwa mari achipanana zvigaro yo sitaipiwa mari ngwari ichienda pamushakati anopuwa 2 bob yopota anda kuti una 2 bob isandika ineme anopuwa utyoro kaipinda mandesfred 2 bob isatadi anosapiwa zvinhu zvakangobikwa pajirimbari mangwana asandi kuenda kuchechi wemufana kukera 2 bob ndera kunobhadharwa because wandoenda nemari kuchikoro ndichibhadhara ticha tandidzidzisa ukwanada kunobhadhara because haubhadhari isaikuisa mapuma 20 years totofamba takabata matray vanhu vachisa mari muchechi zatizoziya zvirongwa zvinozoenda vanhu 5 ndovanoronga nemari yes matinenge ispoon vano vachikopanana mabasa pachezvavo dzimwe dzinotaurwa dzinotaura sei dzimwe dzinotaura sei asi vanozoita meeting yevanhu 10 vanokwanisa kuronga mari idzo vazokudze zvine zvaitwa chikuendere papepa vanokuturakidze zvinoasi missionary munhu takasvika kuno pane mamissionary anga inotsinya aiti kana akasvika aitakurisa munhu vanozi mutema kutakurwa akagara akadeseka atakurwa kuti mutema atotakurwa naTV pane mumwe wacho akazouraiwa nemunhanga anoita munhu mutema akati takatakure munhu achitora mapicha nechikamera rimuzingirindo akatakurwa nevanhu ye wachona ndozokangana kucountries asistira inombozovere akatozouraya mumissionary tandaneta vamurova nespare first munhu akatoka kuuraya mamissionary auraya missionary takuita ndio mamissionaries vane chinangwa nevana vatoya kuno nemissionary hati zvinonzi futi vanhu ana missionary futi ana John Rhodes kuvavene musoi maiti chikwebla pata makata David Livingstone akaita semba mati ndakadiskudiso ndakakangwara akada unyebo ndakadiscover Victoria Falls yai kwangu nevanhu anga vatori koko vaito vanhu anga tori koko vaikunotopinda mime mvura mime hana kumupinda zvavana nebhemude triangle pifoso kalambasha lamunyeba futi asingazoti uko kutozopinda vaigareko vanopfura neapo everyday pabhemude triangle vane gap vanoziva rinopindwa naiyo urizi ndapakasitika lost ship ungongwarira munhu saka nzi ine tsiku ndaziva chansanaine imi ave ndokwagadzira mota kuse wakagadzira mota
njokatanga nesipaki mota inomuka nesipaki bike isipaki chese chinomuka nesipaki magezi ese amuona panoti audzoka paisipaki inenge yaro sipaki saka wazoitwa handisati park definition vanoiti chidefinition ndiyo takakunooneka moto but takazotwira tikazokudza apa kuno vanhu vaibatidza moto nematombo saka sipaki chinje sinomuka nesipaki sipaki rocket even yeyo unoona unoti kuspace haimuke isina sipaki panonoti sipaki oiti uvaenda mberi saka zvinongoti kana vanhu vari kwana america ngavavake kumusha inozi repatriation kuti unongo chinivhesta uri kure kana madha vanowaifa anongo chinivhesta unongo chitira pano mari repatriation ndeida kutwana namagazikazi namamartin luther king black panthers extraline vaida kuti vanhu kuamerica mablacks tibatana africans unite neafricans uniting ito hazitaura vati muafrica nevava vakabva kunongo vasikazivi kwakabva kuti nekupiwa nemaafricans unite takubuda kubabylon babylon system vanogadzira matracks dombo munhu avatanga kugadzira aitira masoaasari iye irova nanzi saka rinotokuuraya imi rinoexplodwa kuya kuno kunoendera kugadzira rinoexplodwa kuyaaatematotafa ipapo right ndakazvinzonzi dombo rakatanga kugadzirwa masozha asarari pasanei vakuine chanduka kwaenda kwachigogwa firizine potness rinodzinga futi uchando rinoita saka yanga karigadzira ipesonetora makuruvo vanhu vapana achaziva kuti ndiyo irairo vanhu vanatinyaenderei but musouth africa parikasvika rangaita 5,000 rand risikatengwe richingwa nemakaradi aiti tiktok every pachikoro cheevery gega South Africa pakanzi magrade 7 all lights on vapedza chikoro manheru vari pabodi all lights on manelaitaraikari kurosi vamwe havachagona education vakuziiax vakukara vari migero but I was please don't please those schools anymore just tikutongooraiwa chokatokonawa chotanzi black supremacy but hatashuwakumbira zvedu zvinhu zvichinja especially black Americans hakuna chinonzi black African mune black African as long as you are black you are African makotsi nezvinomusiya black akazoirova but anga akainzwa kumagazikazi maspeech vaimba varima maspeech amakazi vanoimba kuti haiselasa noimba Bob Marley speech hairiselasa zvanzaseta haiselasa akazowa muzukuru wabailiselasa ndi akazotambidza Bob Marley ring haiselasa yange inayo ring yange haiselasa nova mapalms songs zvakawanda iyo bible uchechere unoziva kuna mwana unobhilivha zveflat earth ime team inobhilivha zvemaaliens zvokudaro iyi book of Enoch inotaura nezvablack Christ munhu mutema iyo vanototi vakana vachitoimba makwenza vanototi mujesu akapendwa vaita akuvhunzwa pakunyorwa nevere forensic files anga akaita sei vanhu vaivhunzwa vakambomuona vachembera kana masakana najesu anga akaita sei zangaita mukomana anga akanaka anga nehime yakadai panzimhini zvakaita semuromo akanondibvu pananguvanzii yapotre yaitwa maitembona kunyorwa waitwa mabhuku uvanzi anga akaita se anga neprisanzi angari unonyeba angari waiti zvinhu zvaakaita izva zvinoitwa nemunhu tema angari waiti yaziplexiwise waiti saka jesu angarimboi manje ausikuzikizere forensic file yekutaura ari kwachitaura kuti munhu akasangana mwana yekudhara ma1000 years ago iwe masangana ita zvishamusangari munhu mutema mungani makudhara zivana samunasikuriosoro kuti wamheye kudhara uzi anga akaita senza anga nenhini yakadaiso nenzeve vari kunoona to nenzeve yakadaiso ari munhu akaita sei enzi anga ari mutema anzi aiwa unopenge murungu papendwa vati munhu akaita munhu afamba pasi pemvura munhu mutema munhu akamutsa vanhu munhu mutema inopenge murungu yaikopendwa vaiswa bhebhuru saka takatorohwa kai zvopakarwa spuna yacho
saka black person utori pamahwari watokirwa Christ wako wewe futi kubvuma kuti ubvuye wet Christ zvapakaipa munhu akadescribe no vanhu vakapachembera mutarenzi tichake just ngativhunze iwe wanga waitofunga yangakaita sei posi unyasooneka kuti iye vanhu zvavanyanya kutaura ndo zviri simini hanzi kala wedziscala nzibekenyeba ndiwaiti isafamba munipema hapamba mvura sadio system yacho ikuona kuti why mwana mutema unoona mwana nemuvheti mumba kwavo kusakwa mvetwa mwana mutema mwana yobva kuda ari black vana imimobvanzi tikuda muzukuru wedu nevanhu veikoko bosi kune maraisa mwana unoita sei tichinokutora mwana mufesi kunyanya kuna anafolemendika unotorerwa mwana yomufesi wobvosa rosina mwana plus niyoninyeko wai71 kokabva wafume mutema mwana anobva atowa nechimoko mwana atowa nechimoko achanoona vamwe vazukuru veikoko ona kune achanoona vamwe vazukuru Mbare ikoko ikumba ikoko aona vazukuru ikumba ikoko anotamba nawo munhu mwana mudoko tamba kutamba mwana anenge akutowa nengatinoonese uno kuti ayasi hayi blikard amawana zvesaaliuda dzisanasika saka unongoti zvesangaru isumotaura literature zvinisitotaura ndinoona mablame amakings avaitiri havanamate Kristu changa chivaiswa padhuze manenge vanomwapura zvichitira weiti zvisa Kristu chaizvo vachida kafamba kachiitira weiti ozi zvakaiswa musoro uko dzasakachisa musoro mutema zvachi futi mablacks kunongwanda kwalight ngwashiyalight kumarasta ukuku varimwa vati vanotema varume vanhu vakakura navo vanovaziva deep down isati vaziva vanosenzisa vakakura navo vakabviswa naLincoln muslavery kune vamwe vakazvarwa vakazvivanyiwa vakakura navo saka vana chavanovavirira saka vanhu vandokuti like survival to yora kuya kuAfrica kuti kids as we moving after Babylon vano wildlife unofunga sezvo kunzi isusu we supposed to forget slavery yakamboitika slavery was dangerous nosona kukrempa gumbo kudayo kubana nochekwa neakusu chimoshaiswa neakusu chinonzwa mazino ako zvani kuya panosvika pabvunzo ningirini akazviita King George Leopard vekubelgium vacheka vana isemakumbo so can never forget shamari dzedu hariyo vanhu vakatamba nhamo iyo ndisisu tivafana futi vamwe vanhu havapinde deepness but vakatoita utsinye wakanyanya ndakatomboitaura musungu funga iwewe chete ora ndokuti turakasonta manguda isoganzara chimwe chavaiswa chechikuti vanoita dzokubaya saka vanhu vakawanda vanhu vachiona vanguti he takasungozvimiti list ndeyekuti toda towirirana but hatifani kukanganwa still our history if you know history you should know where you're coming from move what to see and likely kana inini yangu namati indagara South Africa madagara kwamini munhu wasibo anoziva anokuda achida kusenzesa kanti kake chimofara chitema kufarira akana singa use newe ndipo unomona nekuti asina use newe anatokuda kutamba newe ane use yada kuita newe anoona iwo usina wadhungi watite dhungi ndivanokukanda kwaidini Jamaica yori mwamerika kurasirwa iko ukatwa kumvura ukachimbira usiya kusina chikafu like ndezvanotoita anenge kusenzesa sinzi unoona iwo usina use newe ada nini wawenda anokuita rafa nokuti wakurumisa nyembo yako kumainisi
Papa. Ngati kuti ashama usati ari my friend amsori to tweet neke. Tare mwana baba takawira na mtima watu watukana kuti babro ndi. Ajira izvo zvakubudisa pfuta kuti kuti wewe akakura kadziswa mudaro wake kuti kuti. But it seems kuzodzisa patinoita nawo kuyachicha kuzotu chotanga tinawo but asibo anonga ndongosinzisa chizvada kutisa. Angoparara kuindisa ende hatukudze kuti ari kusedza nechemical kazhinji kacho anoziva kuti unozofunga ndafunga yo kuiswa munhirini mukasepti tank yake uchipendeswa nefiber zvinoita fiber baba unoona mukasepti tank anozena septi tank kana yapana ishinze yakulika sinilika nichitotesa vaniswa fiber nokuda mukati fiber havasi kukudza kuti fiber inoura ndakazongoti ndibuda mutengi imo ndikudhiroza kuti haini manjapinda chapinda mudhara but unoti uya anitoramba apenda ndatone igo nawo manje ndandinekutoti makana ndinochira kandita zvisaringazvinoita nda kuhozira tori 15 mudhara basi muri vicious kajama ikoko kawokuti havaivatati kusimba toti want to start trouble now wazananga tokuitisa zvinhu zvinongoita nokura munhu mutema nogarauri pasi samanje sosona kuno kune masanctions zozatitamisa ukanyayeta uyakutana sawa lividzidzo zvayakaita ndinongodzoka kumamweniksenongonoataangodai anongodzoka kuti asakrara arowa kumajubheki angachitira kristu ati angachitira bro atifamba nepajura achienda ndoya pressure yedu inozi kabhawa palasi yaingoroka palasi nekasutwa kurongora izonji zisikezonyakoneti saka chizula wakutodaisone pamagaba apa panherozi yako pastoda atongorwa nechika chimipea bheki same screen zvese amungoita zviri kuenderana ipapo nekongochibva kuti akasungwa ndakarowa nevanongwanira mene changada kunhonga chinhu chemunhu hakusi kuda kwedu vei saka iwo unofunga kuti vanhu vari kubata vanhu kuiyo vari kubva kuta nini aiwa anandi ndati uriwo unofunga kuti vanhu vakubata kuiyo vanhu vamanira hapana ndofungira munhu wese anotobata bhozi vanhu vakatomerwa ndada kutongedzero tonyema ndozviriko ndozvikuitika fana havana mabasa kana vaomerwa akaona mumwe akaroka kakabata timakota kubudo mubhava nomutero muro wazini arohwa uyo aroti andarohwa onorohwo wake otenga foni toroirwa kwegwedzisira mbo manenge atorohwo wake saka kwatotoroti ndinditatotisi aiwa ndiblame tatopera tese tatosunga tese kuzingesatuta yake apana munhu ari kusikuta 6 taone mari pandakazonzwa vafana vemutoriro hanzi ndo vari kubata vanhu vafana vemutoriro ndovakutema vanhu nezvidhina ana ndizvibhilivhe zvekuti anzapa nemutoriro munhu wese chiri munhu ari sobva ari kungoita kukana zvinozongoti wafana wane musikanzi wavo zvavo saka sometimes vangorasirira kunyaya yekusimba hai munhu anongorohwa munhu chachatorumba make anoenda kubasa so mwana ari kuchema nye umwe mwedzi wakupera akasvonga nemunhu papo paine foni musikana achitotanganidzika nomuita zii yaitoza kuti madhodha mari erendi munhu wese angorova asafani vanozongoziva kuti misteri dzavo dzavanenge vakuita radix manje sa zvinobhohwa vanhu ende tisi vafana vanotsvaka mari edombo manje dura kaita mari asinga 510 ndomari unozi gadha ndorwa redrink pere 20 mutengo asadaida ini handirove zvamwe ndoromushonga asi jadha saka vanhu vane vanozoita vachiita mafambiro anenge akuita masikira avo ingopohwa vanhu wamuzwa mupado wamubasha kachekwa chekwa iya mupado wemubasha ndakakura nachekwa namwamuka futa manje muna rakajani mfana akabonoredza ngoma ire dzikazimani ndebarakanakira hapana usabata vanongoenda yanga akaurayiwa aenda kuingiriniwo kuwadzana ndipavatanga kutokuita maskirimu yasonoti yanga boys angu yanga afa boys paipa yanga akaenda kune matsotsi akateera kunzwa achiva pagula vaenda ikoko yanga vanhu vakarowa foni mubhava kuwadzana
yanga nekutera ziskile dzemazvita ari kutera vanhu vaninji nemari navambwezi ake aende ikoko yanga mabwezi matsotsa disgaza yanga abata yanga anokuwa nelighter momwe yanga akapiswa masimbi kukwadzana pakangotanga ngofana munhu wake unozote vanhu vanongokuita nyaya saka vamwe vacho vanongokwariro zvinhu zvakasiyaiti bose vafana ndombo vari pakasiyana vamwe vacho votoziva kuti vanhu vakatowasimatanemasina Pange Bholinger aSimbabwe. Bholinger aSimbabwe. Bholinger ndakambvunza akaigeza stone Bholinger nini ndakatoti Bholinger ndakatomudza kuti waregedza andimubvunza niye pati pawedzera uya akatomba time pangu mablank akatora graft tikanosangana naye akanoti ndoda maframe emaspika zvinhu izvi ngezvaenzi inini ndakatomudza asi uchiziva before ndatokuona ndakati haya mazonezi waregedza maizongo une pawedzera but zvinonetsa manditi uzoregedza because malema anozvitaura once a child is into drugs is nothing because nyetsa saka ungoziva panawo mapiritsi acho akambopinda matelevision ndisi vanhu vaivarova vaitonza vaita madaispam ngoma chete dzakatanga titenga isu tichitodzinwa ndisi vanhu todziziya kuti dzinonwiwa ndi totakwandisakabhodhora but vanhu vakazotanga kuziya ngoma ese dzinwiwa varenga apa madhara hanzi ngoma dziri bho unosvika padhini ngoma hanzi ngoma mupfuhira auende ubhawa hanzi una chimudhara chita sotomusha dhara tiri mudhara ndorotosei saka kutoma bhodhoro dzakunwiwa chizi chimudhara mangwana vaita chakadzidzira manje wandiroranzi ainorwa ndiri padhini hanzi saka madhara kurova ngoma mazuva ano hanzi hadzinoita kuti uende padhini hadziti vabebi wawa ai vatoimbwa yekufemidza saka zvinhu zvinongoitika zvikwese ndasangoda kungovenga wapanhuri ndafana naita asi mamuzotobva wadzura kuti abebe maita bose vanozombotomuatempenzi vachandakaona ini ndombo chechere vanhu eri azimbare muno mavashoma munoonofese handisi vapana nyanya munomoja masupsapsaini mashushanpiano uzongoona kuti 2-3 vanenge vada kuteereke but anoona kuvhita ubva zvona kuti ai kwandikuenda dzisisipedzi usitiko kunisitera dzidzi rekakurira indakambozvitaura kuti vanhu idombo Mbare munhu vashomavawatsana budiriro vanenge vakamboriita asafana nemagaika vanenge vakamboriita ubvona kuti airariite rinotadzisa kusaka mari pasihandichechesikaona kuti ahandiserenazvo ngosara zvimwe namablam bose munhu akaintrodusa ndisoja yavo akakanganisa munhu akatotofanira kunyanyuriziya kaneri kuriziya anaye pane mari yazata South Africa ende wakatomena ndaenda South Africa kuno kusina stone ende 2012 ndokushunga una fiyo kwanani naenda kujoza nasvika kujoza 6 years 6 years anenge ndegara nasekuru wangu haya kwati sekuru wangu mwanzazai mumzi yangu angatoda imba iko kuSouth Africa kumayadi vanatosvika zviri bho ndakatosvika mutauni yena ndoona bwidzi dzangu ana recent ndekazai masai unozikanwa andikuramba ndakava 2012 tsakarowe mushonga neuro wachamba malawi futi nevanhu vanoibhuringaashwa vanhu vachamba chete vasikana mayebs chiti ndoikutsvagwa itokunotika parasera kumajudi ma2012 zvidzika ndoipasira kumuchamba kana paine wawa vanenge utoweibhaya uchikuzoda mudei yera masombo futi tonosata kurowa musombo ndasa zvinhu zvakaita fast track from 2014 ndi kuSouth Africa ndakatoona kuzumboiwacho inini ndandisikatoriziye domoni ndi muSouth Africa ndisikazike kristu mende ndi muSouth Africa ndetikubaasa ndikutenga kusanga ndatenga matiketoka ndiri muSouth Africa ndandisikatoriziya ndetometo indakatozoziya kuti ndinorohwa ndaakusikaaaakwanayo ngokupfuuro panopaneyo chandaisiya sange chavari wani jekiseni
nyawo nene kuti afana kaitasekwa ndikadikise kufunga mwana ndisikazivi kuti dust ndasina trace yemadrugs kana zvana cocaine nemwe zvairohwa kudhara kunana escope pub zvinodhura kukuberekera kwatinge wakadii saka naye sitombo nestage azvo ndakati vana zviyafunga pandakatizora ndikuda kaika kumwa this is shit kaiwa but iwo wataura kuti ndakakuridzirwa zvanaka zvezvinomedzi yakuridzirwa zvandakaita sei munhu akuridzira krastombo se wasvika kunoka kungozi werwekuva kandi pana kunga ndiyaindudza akati hai sindinorohwa ndandatoda kuzobvunza timaunoka zvinhu zvacho zvakaita sei ko munhu akatanga wacho kurirova kunokudya mamisation api ndo vanhu acho mamiseni hapana miseni wese mizvese munhu anorwa drug ndeve hip-hop vese munhu vanorwa drug vazhinji acho hawende pastage vanorwa drug bomari chete akarinonzi but akaonekwa navanhu vakuru vangori paari kanzi because anga ari mwana ndazati wasitime anga ri waonekwa kuti iye ari kuita angapinda naye majimi hendrix ringu angaenda naye badzoka paanoonekwa kuti iye ari kuita izi bob mala isiri achinja apa vaenda kukona akanomungana nevamwe vanhu aionekwa kusiwewe but mfana nepana 34 years vaonekwa nachidaidaide nevamwe vanhu akazopinda mutoileji akaita nsudo vaonekwa nzi awi pane zvaaita saka artist wesanowatra vanhu vanovati uri soba vanhu vakatanga kuti we unotanga kunzwa masonzi nzeri saka ndinopinda ndakarongwa nekanhu kake ndivanenge tomusenzesa kanhu kake ipapo utaura chokwadi backstage inoitwa zvakawanda vakawanda ivo vana sizda vanotamba but vane kamwe kandostozumidzira seriko kanenge akatorova ndevantu yakatodziya anakasina kutarisa inini kabeatarisa atarisa inini ane vanhu vake vanenge atone munhu anenge akatarisa ananganyangokuimbira icho madrugs ake achikuimbira yanangangozotookera akatarisa munhu zvapera zvinkiso zvakafeta auya kuzimbabwe hakuna mafanzi saka munhu wese unoati isinodhiwa futi unozorova futi pinde muati yacho futi because ati yacho naavana zvomunyora komo maartist ndakazoda zvikokoti so yake yebhutsi yakabva istrate yakokoti yebhutsi asi yakabva kokoti handandamufolowa inanyanya kufolowa hangu andanyanya kuchera kokoti ndakandakokoti akoti nomuliro wangu kuti kokoti hana zvinhu zvaakamboita zvandakamuuza azvizi kuti akazomudonda aiwakatorazvaona bhutsi anzi iri yake yebhutsi yakakwatanirwa paairport semageto isorokorozi techingozonzwa yakakwatanirwa bheya kwene chamba aiwa kokoti akakwatanuka bhutsi seiya achigadzira bhutsi unotaona kukatira bhutsi kweko akaiperera ungana saidi zvakapfeke bhutsi nokugwanokwatambuka yamafangaaakagadzirwa bhutsi mendi kakweko anakepotoni mashumeka yese mati seva sizila ndiwereda andoenda chiblack jacket izvezvo atorimaritoiso nditoti vane live yavo isikite sombonana siziro ndo zvaezo magangster wakuti mafia dzedzi vaisikateo mafia music vaisikateo music mafia vaisikateo vana zvavo zvavanoita saka artist wesandorova akase joni semarere yakanakuru azvo endi brown potato chache potato emusani makuziva dombe yaitorowa ibezo avakakata ivavava vakati
Kana basi. Aiwa zvapera ndakuwana bada uzodzvarukira vanhu.